TV atibati chopu muri Zimbabwe maswera sei ndiri kunzwa nyaya panapa iri kutaurwa nava Dagi va Douglas Monzora vane zvinhu zvavari kutaura panapa vari kuti the police are standing and watching while thugs are pelting members of MDC Women's Assembly with stones at a meeting in Bulawayo. The MDC Women's Assembly are commemorating the International Women's Day. This is a retribution for our stance on 2030 agenda. Ndoshoko ndiri kuona panapa riri kuitika handizive kuti akomana zvinofamba sei kana zvichinge zvakadaro. I always tell people kuti ona nyaya dzinoitika pazvinhu zvese zvine anivaisanika zvizonzi mathugs vari kuzobva nekuZANU-PF vari kuzoita sei. Kune vanhu vasina zvekuita muZANU-PF vasitorina kana anything to offer, saka chavanofungidzira vanosvika vakaita kuoffer violence kuti tichazoda iso tozodonhingina vanhu nevanhu vasina nebasa rese. Why muchitambisa nguwa kurova vanhu vakaita sana Dagi kupedzera munondo kumakondo imakazotarisana nehondo kutora mapfumo muri busy kubaya ndove zvenyu muchiziva kuti kumberi kune zvinhu zvichada kubayiwa nemapfumo anosvika agomarara mahara. Ndozvinondigara nichitaura kuti these guys avatozive kana zvinhu zvavanotoda ende vanosiyiwa vakadaro wobva kuti ine order iyoyo pa vanhu vese wobva kuti munhu wekurova kuti unganorova vanhu vakamira naDagi vakuru vemazero. But that is not the reason why I'm here. Regedzai tipinde munyaya dziri panapa handiti dzatiri kufambira dziri kunetsa panapa. Pane muchinda anonzi Chaton Wendo apa hombe dziri kuvhurwa dzakanyanyisa ari kuti zvona hanzi kungoti chapukati count join the party pa X mubvunzei kuti ndiani akakuita acting president kana ari mufundisi anokuudzai chokwadi, right? Ndo nyaya iri panapa kuti aiwa endai munobvunza handiti kuti ndiani akakuitisa acting president pachanetsa ipapapo. Sometimes ndinoona kufunga kuti Wende ari kuzvipa matomu kuti ndiye akagadza Chamisa because ari kuti endai munobvunza kana ari mufundisi achakuudzai kuti ndiani akamuita acting president. Saka maybe because Wende andakabva kumashuru ko vakabva vari my friends amaface ndayakambogara ndichizvitaura kudhara kuti akomana ava vaitoneka kutotamba vese but izvezvi communication indotosvika pakutokatwa pakutodimburwa. Politics dzacho ndozvadziri kungoita dzekuopposition kungodivhaidana every day. Nhasi ukamuka uchitamba nauyu mangwana munomuka matoma enemies chakonzera chii? All because of power or because of my connections. Utozoa kuti ninge akazodai so achandibukisa nevanhu vangu ozodai so asi iye Wende after my statement esa kutaurwa pane zvimwe zvakataurwa zvisingafadzi zvandiri kuonawo panapa zvokuti iye azodzoka ataura zvimwe zvakadzika zvokuti titori concerned kuda kuziva kuti what exactly is going on. Ari kuti after several phone calls and meetings this morning with people I regard highly, I have decided to stop responding to issues unrelated to the constitutional amendment number 3. Thank you for your attention to this matter. I have decided to stop responding to issues unrelated to the constitutional amendment number 3. This is the spirit and this is what we want right now in our country. Vanhu vari kutaura vacho mafone calls nemachinchi ari kuincludwa neniwo futi. I was one of the guys kumubvunza kuti saka are you trying to tell people kuti ndiwe iwewe zvauri pauri ipapapa wakazviisa kampawa nekuti vanhu vari kuti vakakuisa iwewe kukuvhotera kuti uvamiririre kuparamende uko. Saka nyaya dzauri kutambisa uchipedza idzi chinhu chevamwe chiri kugena momentum. Vakabvira kare vanhu veZANU-PF vachingochimba 2030 ndeyamazoni vachididi vakainvesta machiri kusvika chasvika pachave iko zvinezvi. Now people are wasting time vachiswera vachitaura kuti zvakazodai so takazoita zvakadai so naChamisa. Atisi kuramba kuti vana veZimbabwe vanodawo kunzwa nyaya asi nyaya kana muchazodzitaura chimbodzitaura kana tichinge tambopedza nyaya yebill number 3 tochitaura kumberi uko kunombodakara makuzotaura kuti apa gore riya parwendo rwangu rwandakafamba ninge akazondidai akandidai tikazoita naso zvikazodai zvakadai zvinokwanisa kumeka sense than kushift kwa focus motanga kutaura zvinhu zvisina nebasa rese zvinotisa kupi. Nezuro ndakaona umwe achipopota hanzi tagwire awesta 1.8 million kuti atenge chimota chaatenge icho chichi kutambisa
mari yenyika, kutambisa mari yechinchi, kana pfungwa dzako dzichishanda zvimwe zvinhu unopedzera wangotarisa nemaziso oregedza kukomenda because vanenge vachigadzira maside shows kutsvaga macontroversies kuti vanoziva kuti imimi muchapedza kana wiki rese muchigwauta vanogona kugohesa rimwe. Saka isusu zvatinongoita tinongotarisa tongoti this is a flop, hatisi kuzotaura nezvazvo. Handiti mazona patinongoti hatisi kutaura nezvazvo zvinobva zvatodhakwa, hapana kana chinozobva chatozombobatika chinoitwa chine musoro ipapo because ivo handiti vanenge vapedza kuseta dhiri ravo, vaseta bhora ravo, matambira avo pachifesi. And he is not the only one kutanga kuzviita, kuntonewa munhu anoti tingozviita kune dzimwe nyika uku, saka tatozvijaira hatikomplaini zvinhu zvakadaro. Ende mari yaari kubudisa muhomwe make isusu we believe ndezvekwake kumba kwake ikoko, nekuti pane zvimwe zvinhu zvekuti maZimbabweans moswera muchiti alright azodai so ari kudya mari yese mari yenyika. Isusu ngatitarise handi vari kuitisana madhiri. Where is our problem? Our problem ndeyekuti mukomana uyu mukaramba muchimupa matenda ndo pane problem. Matenda ngaapowo vamwe zvobalanza zvakadaro zvapera, kwete kuti toramba tichizoti saka mariyo aiba azoita sei. Munhu anopiwa matenda wese is a multi-millionaire. Hatisi madofu tozviziva, we understand. Saka hatipopotere izvozvo manje, nekuti the moment paunotanga kupopotera zvinyaya zvese watoshifta focus wakungokuti uyu chimbuka mupengo. The next thing hapasina achakuteerera achada kunzwa kuti muri kuti kudii. Zvinenge zvatodhakwa matoshiftwa focus nezvinhu zvisina nebasa rese. Saka ndo zvatiri kuramba nhasi kuti aiwaka muri yeZimbabwe hatidi kuti tirambe tichitauriswa zvinhu zvisina zvazvinovaka. Chinhu chese chisina chekuita nekuvaka nyika hatina nguva yekutaura nezvacho. Chinhu chese chisina chekuita nekuti muZimbabwe wese ari kunoita nekugara mudiaspora munomu awanewo kuti kana auda kudzokera munyika yekwake adzokere zvinhu zvakarongeka. Handiti mari dzisingarohwe nemainflations ausvika wachishandisawo mari $10 remunyika make. Ndo zvinhu zvatiri kuda kuti titaurirane tichinge tichigadzirisana kuti aiwaka kune vamwewo vanhu vekuti the likes of ana Blessed Muhlanga right now ari kutotadza kudzokera kuZimbabwe izvezvi atori pama1. Handiti toda vanhu vakaita seivavo kuti vakwanisewo kuti nyaya dzavo zvingonzi aiwaka makaenda kwamakaenda kuGeneva Summit wati mukanopedzerana mukataura zvamakataura tazvinzwa, asi kana dzanyaya dzachooka moshuya motaurirana kuti munhu osvika pa extend yekuti ndakutosvika nekuti ndanga ndichitaura ndichifumura zvinhu zvandenge ndichiitwa nevanhu veva veruling party. It's not good. Saka zvinhu zvakamaissues zvakaita seiwayo ari critical ndo atoda kuti aiwaka uyu munhu ari kutodino zvine chekuita kana freedom of speech, freedom of expression. Kwaataura ari uko stage iyo yakurambidzwa rekuenda, kana ichirambidzwa iri kurambidzirwe chii? Kana oraiti ichibvumidzwa sei kusingatorwo munhuwo anokwanisa kuenda achikwanisa kunge achizorepresentawo ivo otaurawo their side of the story. Zvinhu zvongoita simple zvakadaro ndo maissues atinoda, kwete tuswera tichitauriswa nyaya 1.8 million yanhigrini isina musoro. Izvezvi kuna vanhu vari kunzi vangorohwa, vari kungokandirwa matombo nemathugs vari kuzvita veZANU-PF kuBulawayo, asi hanzi mapurisa akangotarisa. Ndo maissues atinenge tichida iwayo kuti aiwa uri paposition here, tora video utikandire usataure nemuromo, tione ka clip kacho tibva tatokaisa pakuona apa vanhu vachiona kuti aiwa zvechokwadi uko ndo zvinhu zvinenge zvaitika. Tobva tati nyaya iyi inenge ichida kugadziriswa. That's where our problem is. Zvimwe zvese izvo hatina basa nazvoba. Mukazotiudza kuti nhasi ndakanzwa mwachanzanzi ninganga achita lunch chibva atenga mota, ngaatenga tabasa nadzo, ngaatenge dzese dzaanoda. Chero akatotenga garage rese reodinza aempta ati mota dzichazo kanzi nyika yane shortage yemota achitenga dzese. We don't care. Takuda zvinhu zvokuti timbogara pasi. Izvi maissues are critical. We are sick and tired nezvimaside shows zvekuda kutarisa life yemunhu kuti aita sei. Tiri vanhu vane order ende tiri vanhu vasingapenge. But muri yeZimbabwe chekutanga chandinoda kuita panapa kutenda nekurongeka kwamakaita. Ndoda kukutendai muri vanhu vane order, muri vanhu vanoita zvinhu zviende kumberi. Love yamunotiratidza pachivhitivhiti cheKulian TV haisi diki ba, haisi nyore kudiwa zvakadai so. Handiti ndinofanira kungoramba ndichitenda pese pandinenge ndangosvika kuti aiwa mani vanhu ava kava like love yandinosangana nevese vandinosangana navo mumastreets emuSouth Africa ndinogara ndichifara ndichinakirwa so kuti aiwa ndaona mwana wevhu anenge andiziva. But ndisandaenda zvangu regedzai ndishandisewo mukana uno futi kutenda futi umwe sahwira mukuru weeducation research. Ava vanhu ava vanogona basa, ndoto zvandoda kuvatendera izvozvo pakuti vakwanisa kusimudzira maZimbabweans akawanda kubatsira pakuregister kuvhura macompanies nekuregister kuregister macompanies nekuvhura maFNB business accounts kwavanenge vachiitira vana veZimbabwe. Vanhu vari kuyambuka vakawanda vari kutopa chapupu kuti makatozotipawo makatotishingisawo makatiudza kuti zvinokwanisa kutoitawo. Handiti vanhu vakutoendawo
vakutovhurawo tumabusiness twavo, vakutojuma-jumawo tumasubcontracts turi kuwanikwa. Saka iwewo unozosara sei? Kana uchida kuregisterwawo yako kambani wovhurirwa FNB business account, bata vanhu veeducation research avo ana Mukoma Owen, namba dzavo ndidzodzo, vakwanise kunge vachikubatsira. Usasatya kuti hauna work permit kana study permit, as long as une passport chete. Chienda kwavari kavakubatsire. Zvinodawo kamari mbijana ende hazvidhure, zvakachipa. Namba ndidzodze, rovai mainquiries, fonai muchitaura navo vakubatsirei, ende vanokuitirai vari kwavari ikoko, imemi muri kwamuri ikoko.